UK-based Zimbabwean lawyer Brighton Mutebuka says there is a looming final showdown between President Emerson Mnangagwa and Vice President Constantino Chiwenga over the control of the ruling ZANU-PF party in the Zimbabwean government. Achiperi mushe mure Zimbabwe pane mashoko anotaurwa naUK-based Zimbabwean lawyer pamusoro aiwa pekukweshana kuripo pakati aiwa pavatungamiri vebato rezANU-PF. Sapinda mashoko abuda taura achinyongwa mupindula notibva subscribe like or turn on the bell icon. Tichipinda munogwa muchinzi Mutebuka in a post on social media platform X suggested that despite ZANU-PF's denials, there are ongoing power struggles between the two senior political figures. This comes after President Mnangagwa recently claimed that he is not seeking a third term in office, which Mutebuka believes should not be taken at face value. The lawyer asserts that Mnangagwa is now racing against time and he has to execute a plan to remain in power beyond 2028 within the next 18 months. The speculation around a power struggle between Mnangagwa and Chiwenga has been the subject of much debate within Zimbabwe's political landscape. Achiperi mushe ndomashoko ari achirivhiliwa panapa aiwa nalawyer Mutebuka vachiti aiwa nhau ye2030 bid kana ye30 term bid iyi yachirokora moto noda kwokuti yabva yakonzeresa friction kana rift pakati paED Mnangagwa naConstantino Chiwenga noda kwokuti aiwa pari kururana kuti ndopinda here machiti haadi kustepa down. Saka zviri kunzi aiwa kushanda kwakati achiti achastepa down ye2028 hatifaniri kuspice, hatifaniri kuzvipa face value izvozvo. Muri Zimbabwe tudze mafunguro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu, musaona subscribe, kulike, turn on the bell icon.